And does it mean artists are not managing well their funds or abatori na mari dzacho? Pane pambo kuti marriage hapana. Kusi pane pambo kuti tinozoti save for a rainy day but munhu achanga achitorarama in the rain pesa. Mabin mazhinji, bin lead ndi anodya ro one. Wana sai unogona kwira ndego enda ku America oenda ku Spain oenda ku Pozo kwasina chinhu. Wana uzodza madzako mai kuti hauna mari iwe abva ku America. Even kana kwereta chako unosha munhu kwereta. Kuzona kuti unopengere munhu angaru German manje manje hauna chinhu. That happens a lot because generally in Zimbabwe nyaya kusabhadharana it's a national problem. But we cannot even ask my churches kuti vaina matire because naivo hava badhare vanhu vavo kuti. Bo ndamboshanda for 4 years full time church ndakakwangwa. Wana uchipiwa mavesa ya wananzi ili just shall live by faith. Pati mimi ya living by church account ni ndinda kwa nama by faith. Well, it's monosophical. It is what it is. We say it like it.